The war veteran Comrade Blessed Geza azviramba. Panguva ino patiri kuona kuti mukomana akasuspendwa kupati, auya akataura mashoko akaita, "Vakomana, handei tione." Ndozvandoda kuona kuti kupati kwamandisuspenda ikoko ndicharamba ndiri ikwiri kana ndiri kubva. Chokwadi muchazochiona. Sandapinda mashoko atinoona kuti vakomana panguva ino, they've been challenged. Hamene kuti Blessed Geza ari kutemba nei, support yaari kuuya nayo iri kubva kupi. Ndokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Tipinda paendo pake, mukomana anobuda nyora achiti, "I wish to make this very clear that I will attend all ZANU-PF meetings as usual. Douglas Mahiya and your boss, Emmerson Mnangagwa, we will deal with you decisively. We have already started our country-wide engagements with the fellow comrades to inform them about our next move. Handei tione." Vakomana, muchiteerera mashoko awa, paroratidza kuti panguva inoi hapasi kutaurwa zvenyaya dzema$2 panapa. Mukaona munhu mukuru achitaura mashoko achiti handei tione, vachiri vakatanga maengagements with the fellow comrades, vachivainforma about their next move. We are not aware kuti vana Blessed Geza, their moves akambomira sei, their support vari kumboiwana kupi, their financial support. Sematauriro akamboita achiti everything has been fully funded, we do not know who is funding maoperations avari kuda kuita against mutungamiri wenyika. Muri kuona kuti zita remutungamiri wenyika riri mentioned apo, vanchera naDouglas Mahiya vakabetsera nana kufaya vana Blessed Geza from the ruling party. Vari kuchiti aiwa, isusu, yes, you fired me, but kumameetings ese muchandiona ndiriko. We want to see kuti muchandiita sei. Mashoko atiri kuona kuti brave watiri kuona huna panapa una Geza panguva ine hutotyisa. Vanhu vese vanongotarira kwaari and now ava the most controversial and influential person. Even vakomana vethe regime havachakwanisi kumubata just because they know kuti vakangomubata chete vari kuwana maconsequences ari kukonzereswa neaction anenge vaita. Tiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musaona subscribe, like, turn on the bell icon.